Madokachere tauya nadzo nhau dzozuva rochi23 mwedzi uno waKubvumbi. Potiri kuverenga mazuva ayo Blessed Muhlanga agara mujere akusvika 58 pachirungu pakanyangariwa mandiwe. Tiri kuona ipapa kuti zvinokona pokare kusvika kwaJobhosi Karakuya kaitirambe zvedu takandoringa. Munhaudza nyasi wamunangarwa waisa wanhu wakuti wapinde muZimbabwe Anti-Corruption Commission. Wanhu waisiwa imomo ndiShelton Dube, Chido Madiwa, Hazvinewi Makari, Obzoni Matunja, Beti Wenjere, Tendai Mukorera, Kindness Paradza naMeme Zvimba. Ndo vanhu vaisiwa kuZimbabwe Anti-Corruption Commission. Ipapa Michael Reza ari ndiye sachigaro wacho anga ari kuita kufara. Akati kana tawanda kudari tinokwanisa kuita tusvinu. Kuziya kwedu wari kundofarira kutengerwa makumotika makuru aye basi. Tikaitione hedu kuti vanoita sei ipapa. Pokare kwaisiwa Zimbabwe Defence Forces Commission inenge ichitungamiwa sachigaro Public Service Commission. Waisiwa nyasi ipapo wari kuti Charles Muronga Zhombo, Mavis Gonde, OK Mabena, Pedi Gugoba, Sara Bwerinofa naChiporos Mahere. Tikaiti kuona kuti zvinoperera papi. Idi hurumende yedu ipapa inenge ichitoita kuhwadza anhu kunyaya yekutengera vanhu makumotika basi zvakaita kunyangariwa. Nyasi panga paita batai murefu batai mupfupi kuZITF uko Chiwenga panga kuda kuti arekete kwaibva adzimiwa magetsi. Manduwe magetsi paazobenhutsiwa paye achida kuti arekete futi bvadzimiwapo kare. Wakomana kana majenareta acho anga ari kuita kundonokera kupinda zvokutoti hino kuti zvazviri kutekera sei ipapo kana kuti chicha chiri kuitika charamba zvedu takazviringa. ZITF watozoita aiwa kukumbira kani mandiregerera kuna iye Chiwenga. Aiwa pano vanhu vangu atamba notambo dzemagetsi zvaita kuti zvivhiringike. Imi pakanyangariwa apo rekaiti goramba takaringa kuona kuti zvinopera sei. Jacobo Ngarivume naAmosi Chibaya wanangidziwa nemapurisa kuti kwai ndimi muri kukonzeresa kuda kuti vanhu vade kuita kumukira hurumende pokare nokuita zvinhu zvokuparadza zvinhu. Wotosaya kuti kohoko wari kuita kutsvaka panonzi pakareruka mandiwe ndiko wari kuita izvezvi. Nokuti pari chavakareketa Amosi Chibaya naiye Ngarivume pane zvese zvageza izvi waribe chawakareketa. Geza wacho kureketa kwache kuribe kana chawareketa mapurisa chimwe. Kundonanga vanhu mandiwe unobva waita kuona kuti wari kuita kusaya kuti toenda papi totsvakani. Asi ndo kamitiro kawo wanenge wari kutsvaka kawo kuti wagwarashe zviite kuita kuti izvo zvakarombesiwa zvikwane kumwa ropa. Kuno ipapa wari kuzvisaya. Rekaitirambe tichiona hedu. Kwai ipapa kamutemo kaya kanobata masakana akazvimira ega ni PVO Act. Kwai kanokona kunge kasina kuitiwa zvisvinu zviri pamutemo nokuti zvakaendeswa kudaro paramende kwai zvakazochinjiwa wamunangarwa wasati wasaina. Kana zvakadaro mandiwe unobva watoita kuziva kutoti waidi tikutungamiwa nevanhu waribe kana nzero. Ipapapa vanhu vanosaya kuti kochicha kochinga ndiwo wakawanda mudare paramende wakada hawo kovhotera vanondoisa zvavari kudazvo zvese zvindovhotewa. Kuno ipapa kana zvakadari aiwa waiwochera pautsi kutenda yawe kuti wari kuramba wachiita upenzi wakadari ndo zvakanaka. Kuno mumwe weZANU-PF kuGweru anonzi Lazarus Chikadaya. Kwaiye Chikadaya ndiye muridzi wekambani inonzi Drawling Civil Engineering
yenge iri kukurira mugwerumu ichida kupuwa mabasa pano nopano kuno kwayandomukira kupfa afukara chega nuyu tototi mweya wachinga uzorori murugare kana kuno rugare kuwanhu ZANU-PF asi haiwa paribe chisvino apa. Hino ticharamba takaringa hedu kubatora chewaribe chimwe chawagoreketa tichagoona kuti wanenge wari kuperera papi. Kunzvimbo yebudiriro muguta reHarare kwaita makombi mairi akotoma nomwotoma ndiwe pariba ari kuziva kuti chii chaitika kana kuti zvatekaira sei. Ticharamba zvedu takazviringa kuti zvinenge zvichienda nopapi. Mapurisa aribe chaareketa, waridzi wacho makombi waribe chawareketawo kana kuti zvatekaira sei. Pese tiribe chatiri kuziva. Tichagoramba takaringa hedu kuti zvii zvinenge zvichireketika nozvazvo. Kambani yondege yekumozambiki Linhas Aéreas Moçambique kwaye yagototi wakomana zvekuti tiuye kuHarare tichienda kuRusaka tichibenhuka kuMaputo tichazvidaba. Idihwi rekai tigoramba zvedu takazviringa kuti zvinenge zvichienda nopapi asi zviri kuningisika sokuti wari kusaya wanhu wakawanda. Wanhu vanobvepi? WokuZimbabwe ndo vanotekaira asi kuti tibhadhare bhazi richiti madhora 20 ndege monditi $100 ipapo manje kwira henyu ndege yenyu mega manduwe. Tinozvidaba izvozvo, toda zvinhu zvakachipa izvo kuti zvititekaidze zvino. Rekai tirambe tichiona kuti zvinopera sei. Nyika yeJapan iri kufara ipapa nokuti kwai mbeu yokofi yatinorima muno yakuendesiwawo iko kuJapan. Aiwa masamba acho masvinu kuno ipapa hanzi wangowambomisa kuti masamba areke kugenda makore anotosvika 20 asi apa aiwa wavhurapo kare kuti tiendese ikweyo. Toramba tichizvitenda. Tikaringa dziri kuitika hadzo mutambo ipapa wapwere wari pasi pemakore 20 mutambo woragibhi waita kuratidza kuti idi mutambo woragibhi uchirino zvakanaka zviri mberi. Kwai ipapa wasakadza kusukurudza nokuumburudza Tunisia nokuigwedza 40 iyo Tunisia ikandogwedza 20. Tikuramba tichizvitenda izvi 78-20 pachirungu tikuti makorokoto tikaitione kuti zvinosvika papi. Pokare mutambo wokiriketi idi waita zvisvino wafana wawa waja chikwata choBangladesh kumba kwacho manduwe. Tikati yeukamu ndokuita tuzvino ndokukona uku watiita kuti tiite kumera mapapiro idi tikuti makorokoto. Mutambo ungori mutambo wemazuva 5 uya test cricket pachirungu. Saka tiri kuti izvozvo zvisvino dai zvaenderera mberi. Masoko mamwe aburika manduwe ari kurwadza kwai ipapa zvipatara wakutoda kutomanikidza vanhu vese kuti kwai kaabisei mafoni makamera kana kuti mukandoonekwa makabata foni kwakutonziti hakukusungai nokuti muri kubvumiwa vakutora mapikicha muzvipataramo. Unobva waita kuona utoti waona kuti aiwa vari kukona zvekuda kuti wanhadzirise zvinhu zvakanyangara muzvipatara wabva wandoti aiwa ngatirambidzwa vanhu kutora mapikicha. Kuno wahwere wacho ndo wachatotitorera wachititumira. Ndokuti zviburike paribe chinoramba chakahwanda manduwe izvozvo. Paribe chinoramba chakahwanda. Ticharamba tichizviona chete zvinenge zvichiitika ikweyo. Toringa dziri kuitika pasi rese. Kwaburika masoko makuno yano chaiwo kwai ipapa gurukota rinoringa nozvo mari muSouth Africa godongwana goto aiwanda godongwa ipapa kwai ndiri kuzvidaba zvokuramba ndichiita kukakaritsana nevanhu nonyaya yeVAT ida kukwirai. Kuno ipapa wari kuti anenge ati ndichazvidaba ndabweka ndakusarenda mhanduwe ichadokwiraba mangwana chaiye mapato anopikisana noANC wanenge waripo wachireketa naanakadzitape makuseni kunzvimbo yoSandton. Tikai tigoona kuti zvinenge zvichienda nopapi tinenge tichikunyepai. Wanhu vamwe wavhiringika nokuvhunduka ipapa muSouth Africa kuchireketiwa mudare reparamende kuti kwai
wanhu wakapuwa mapepa okuti waende kosenzera wachigara munyika yeSouth Africa pasi po wanhu wanofanira kunge wachisenza padandemutande chete, remote work visa pachirungu, kwaiwa kusvika basi 24 pachirungu. Mandiwe, ukaona pakadari nomuzariro wakaita wanhu awa muCape Town mumu, paribari kuziva kuti chii chiri kunyatsakuitika. Rekai tigoramba zvedu tichiringa kuona kuti zvinopera anhu papi. Apawo makwiriro aenda zvino munyika yeSouth Africa pagore nepagore ikwayanzi izvezvi zvikamu 2 nokudimbu kunomwe 2.7% pachirungu. Tikuramba tichizvitenda izvi, dai zvatoingidzira kugwa chaiko kuti zvisvike kana pa0 chaipo, zvaita zviri nani. Waita mwoto mumwe wechipiri musondoribodzi wagwarasha kuchipatara chotembisa. Manduwe, paribari kuziva kuti zvizvi kumbotekaira ipapa kana kuti zvamboita sei kuti zvisvike ipapa, paribari kuziva. Unobva waita kuona nayawe kuti pakaita kunyangariwa. Nyika yeSouth Africa wakaita zvokutamba ichasara pachiribe chinhu wakomana zvichiita kurwadza, asi tinoramba tichindoimba kuti zvinoita zvizvino. Mutungamiro weGhana ari kutovhunziridzwa nevazhinji ipapa kuti kohoko naye muri kuitei naye watsano, kwai agoti mukuru dare guruguru rinoringa nezvobumbiro romutemo munyika maomo kwainge amisiwe basa. Rekai tione kuti zvinopera papi, kuti wachaihwina chere nyaya yacho. Ticharamba takazviringa, tinenge tichiona kuti zviri kuenda nokupi. Wanhu wokwedu wadokerera wari kufara kurova manja kuita munjekure chaiko padandemutande, nokutoti mutungamiri wenyika yeBotswana Duma Boko agoreketa kutoti kwai ukaona pasi rese ukaona mutungamiri wenyika anoda kuita makore anopfuura 10 ari kuda kutonga basi, aiwa iyeye munhu atofoira mhanduwe. Kwai nyika iyoyo inenge yatoita munhu anofoira kutanda noizvozvo basi. Tikati eukamu wokwedu wanga warikuita kufara. Rekai tione hedu kuti zvinoenda nopapi. Ipapa pokare kwai nyika yoIndia yagoti aiwa zvinhu zviri kubva kuChina, masimbi ari kubva kuChina taakuabhadharisawo choupenzi zvikamu 12% tarifu pachirungu. Idihwi, rekai tione kuti wachasvika papi, wachiperera papi mukuwisana kwawo ukuwo. Lewis Hamilton kwai zvamuomera mhanduwe, kana mava muri kunetseka kuti kohoko naye murume asiri kukona kutyaira zvaaita makore apfuura chaizvo zvokugara ari kuhwina. Aiwa, ari kufunga mari yache, atopfika ipapa nzvimbo dzache dzokujira dzaakaisa muBritain momo. Kwai zviri kuramba kumupa mari izvi. Idi pano mari panonetsa mhanduwe. Rekai tindoimba kuti anoita tuzvinhu paazvipfika kudare asiyane nazvo, tione kwazvinoperera. Asi isu kwanyasi rekai tidifame. Ndini wenyu mhanduwe wonawu.